Hello guys. Hi guys, muri say guys. Ndoza kuti mune hasha. Ndinozviziva kuti mune hasha. Muri kuda kundituka. Chimbomira izvozvo guys, chimbomira izvozvo. Mundiregera guys, ndikumboningirira ushu. Zvinhu zvikuda kutransfera maorder aya angachitengwa emachibhaya nemafuta evanhu kungoita maadress pari safe kuti zvisamire zvakanaka. Hanzi you have been waiting for you. Ndiri discuss kuwanika ndogona kubatika ngo apa neapo after 5 after 6 so anditika hanzi siwe udava modest ndikuiziva kuti vanhu muda kundituka mune hasha. Anyway guys, share live muuye vanhu vari kwametikwa isina pera kwametikwa natega ndikumudzoka because ndine ma homework ndine homework andiri kuda kuti ndigosipangwa kuti ndinyore saka ndatirega ndikurumidze kuuya ndigoita zvema homework andika ndigoita zvema homework angu kana ndapedza panapa saka ndauya panapa ndati ndipedze ndigoita zvema homework anditika kana tadi tapedza pano saka ndatombozama ndikati timirire kuti uya apedze but avatona kuti asi kupedza then share life yangu again share life. Guys, nichangogara panapa painguva 2 kana 8 o'clock kana tina 8:15 ndobva ndaenda zvangu because ndoda kuti ndinonyora ma assignments aya. Ndoda kuti ndinyore ma assignments anditika right. Saka chekutanga guys, ndoziva kuti mune rume maidzo kwamunoda kuti mundipe rume maidzo nzota isati ana ndikagara ndataura zvinovare vangasamanya unongozivawo magame acho vangasomanya kuseri kunovharidzira nekunoda kunodididididi zvimwe rikai tingoita takanyarara tozongoti pamberapo. Saka guys, nyaya iripo ndeyekuti veduweka ini handina kudzokera mukati meupenyu hwaswaga veduwe regai ndinyanye kujekeserai. Handina kudzokera guys, handina. Asi kuti ndakangoona munhu achichema guys, hazvina kunyatsonditira zvakanaka. Antimaona achichema ndikabva ndangofunga kuti alright rume maidzo akandipa zveshwende akarwadzisa vanhu vakawanda nezvaaita asi handimaona. Saka ndikamuona achitsikwa nemota tinotodarika here timusiya aripo nokuti akambokana kuti tinongotomudaidzirawo ambulance. Ndo zvandakatanga kufunga ndobva ndagaya kuchifunga kuti guys ndiri munhu anoziva Mwari anonamata. Saka apa pandinenge ndasiyana chiko nevamwe vaya vandinotiwo vanhu avaiti handiti mazvona. So ndakangoti zviri nani andituke hake akaguta kwacho handimaona ondituka hake ane pekugara nokuti mukazowazvo kuti ari mustreet guys chero nemiko zvino muri kuti kudividi handifungi kuti munogona kuti takaguti kuti but tangozvona ina handina kungoda kumubatsira nemari makazviramba izvo makagara mazviramba ende admin yangu yakatonditira dare chairo kuseri ndakazvinzwisisa handina mari yandakambomupa kana yandomupa asi kuti ndakaona kuti zvaanongotengesawo ndakangouyawo ndikangoti chimutengerai vanda kutenga handimaona anogona kubatsirika asi ndokushanda kwame chingashande handimaona. That's why ndakamuti ndobva ndinangotaura naye ndakangoisa iri message chiko pamemba iya yakamboningira iya yakambondisendera naye message ndobva ngoti zvochina musoro wangu hazvina kutonyatsomirira ndakanambotaura so many words zvake zvinanyatsomirira zvakanaka maitiro azviri kuita kana ndofunga zvinoto handizivi kuti ndobva ngoguma kadaro ndobva ndati une mawigi acho here ndipe mawigi kana une mawigi kana usina idoruka mawigi ndimbozama ngokupuchirawo mawigi handitika ungoonawo zvokuti ukwanise kudi kubhadhara zvozvo chiti here ndiva kudi
kwaipa handimaona anamba kutara zvakanaka bva ngontsendera mawigi handimaona ndobva ndinangotora mawigi ndikaposta pano ndikangoti kune vakauyawo vashuwa vachibvunzawo mawigi zveshuwa ndichingoti nhamba ndakaisa padenga endai kupi panhamba idzodzo handina kana mari yandiri kugamuchira yake kana pawigi kuti kuzonzi simendi wakadla mari yangu aiwa hapana nhamba ndakaisa ndakangoti idzo nhamba idzo muenda ikoko handitika inini hangu ndadi at least makastoma aripo padhayari saka vari kutoya vachibvunzawo ndini ndichihopa kuti vanzi kuseya supervisor kuda kwacho zvazviri inoza zvazviri kuitika iko zvinoka ndezvokuti vanhu vakawanda vakamublutika saka chero akaposta ingawana chero akaita mapost kana malive handizivi hangu but vanhu vakawanda vari kublutika handiwana saka imagine kumapost chako chaiko nderanoenda kumapost toda notenga hakuna handiwana hakutorina plus kana iye ari munhu akangwara ndiyo nguva yekudzidza kuti aite e-learning curve kwaari handimaona pane munhu andisendera message yakareba chisimeri zvamunoda kuita handimaona chichichichi munhu akurangwa naMwari munhu ari kudii mukutokanganisa nzira yaMwari kuti amurange handimaona ndikati kana ivo Mwari vacho ndichikanganisa nzira yaMwari kuti vamurange vari kumuranga ivo saka ivo Mwari vachizondiona ini ndichionawo munhu ndichisiyawo munhu akadai vanondionawo sei vanondichikudii ivo Mwari vacho handiti mazviona so andikande insult ndo saka ndichiti munoziva kunga ina handisi kumumirira handisi kumureverera guys asi zvekwaMwari chako munoziva kuti tose tinongori vanhu vanotadza hatisi vatsvene hanzi asking for yaiwa ngauye kuno ndichienda kuna ndiri kulive kwake uko ndinoenda kulive kwake ndatanga live ndinda kunodini tikuitawo zvinhu zvatikuita kunesu hanimona ina handisi mukati moupenyu hwake guys but nyaya yekuti akagwamba asi metikoka mbomutegai guys nyaya yekuti panguva ine akagwamba guys ndo inenge chingodini inenge chingozondibata semunhu wenyama guys aina handingafariri kutambura kunoita munhu ndakatosiyana guys nevamwe vanhu vamunoona kumastiti vaya vanopembera panofa vanhu kuti ngaafe uyu ningide azodai ndakatosiyana guys imi makamboonawo comment yangu guys kana ndichituka mwana makambondionawo chero pandinouya pano ndichitaura dzimwe nyaya guys mune muchiti ndendisinawo here zvokuburitsa nda kumbokubvunzai mune muchiti panonzi panoburitsawo machat munoti handinawo here machats because machats adilitika mumafoni munoti ndendisina munoti handina kana maaudio guys mufoni mangu asi ndakasiyana chinhu chekutanga ndotanga kuchibvunza kuti saka ndasiyanei nezviri kuitwa izvi ndasiyanei I work with people kuburitsa zvinhu in confidence saka ndasiyanei handimaona ndobva ndawa kuzvimisa saka ndinenge ndatofanana nevanhu vaya vari mastreet matinoshora everyday tichiseka everyday tichitaura kuti munhu anotuka mai munhu anozodai munhu anoshama munhu ane Africa yose yenozikamana internet tendatofanana guys vamwe vanenge vasina mari dzerendi vachikandigoembe padza vachichimba pamafacebook voya mangwana vavo zvaita sokuti zvati 2 minutes izvozvo zvokuti wawana rendi oya otukirira vanhu vane dzimba dzavo vane rendi dzavo tendatofanana kune muvakuisa difference guys kune vamwe vanhu kuti chero vakataura nezvedu vakatuka vakadirika kungoblutika vichidarika because hatitombori musame league guys saka nenchingoona kuti tendatofanana chero naye animaona hanzi maprice ake handisiviwo zvemaprice guys handina chandambomubvunza handidi kubvunza nyaya dzokuti maprice kana kuti I don't want yesu Louisa iwe wandimemaidzirei nesirei nda kukumemaidzira nhasi wandimemaidzirei kwai wakadla mari uku kwai iwe ndiwo wakadla yakawanda namabhirijo kwai ndiwo wakadla yakawanda namabhirijo uku tabonga I'm very sorry but zvaizvozvi handizivi guys saka vanokwanisa hanza rekoda chidhamu shele arekoda guys inangu handingasiviwo zvekondendi dzacho inangu handingasivi handichazivi hangu guys asi ndinzwisisei inini hangu handisi mukati moupenyu hwemunhu guys I am very loyal to you comment section noti kuna swaga kana kune mumwe munhu but panguva ino vanokwanisa kutenga mawig veduwe handika uri kudawo wig and it doesn't hurt chitenga wig awane pekuti atitukire ari mumba otengawo wig handitika owanawo kudlawo zvamaitawo ari mumba chingotenga iwig let's support yedu hatisi kumupa mari handitika tinongotenga mawig acho vanoda mawig votenga mawig handitika zvoendwa zvakadaro kungotenga wig hapana chakaipa handitika
kuti atingomusapota panguva ino kuti mangwana shuwa chinofuma chiri kwako chinofuma chiri kwangu ini muchame muripo makamira andika vamwe vanenge vari pakamira asi chinofuma chiri kwangu handimaona so hanzani maita 3000 imimi pamunoenda mochinorizina handimaona ini pamunoenda kunotenga mawigi mochinda kunonegotiate guys kuti wigi ye3000 no iyewo panguva ino handimaona ngazoti ari panguva yakaoma wigi ngaite kana ma1.5 handimaona oti ma1.5 dzikurumidze kupera wigi dzake okurumidza kudii kukavha maproblems anawo sure denda ndina ngambudzira yangu maprice but ndina ndisikuyezoza maprice denda ndiri inini ndaikosvikotaura kuti guys mawigi ese ari paspecial 1.5 inonga yaunoda mawigi akatengwa akatengwa 10 mawigi 1.5 imari 15000 atomuka anenge atomuka akangoti mawigi ese 1.5 vanhu votora mawigi 15 imariko 1.5 15000 atomuka cover rent yake andika otengesa kana vamwe 3 otenga food yake kumboti achovha chikaza yedze peji rake kwanzimadi kutengera ina handina hangu mari micho ndinotorini I've got a lot of things that I'm doing zvokutoti ndakato handina wena dzemawigi handina ndingangowana hangu apo neapo dzekubatsira vanhu vanoya panapa pama10 pounds iwayo nema15 pounds kuti yakatombowanda futi because ndakato unozivawo kana uchiita zvimwe zvinhu ndinenge wakatodzipikana kudai ndakatodzipikana because ndinoda kuita zvinhu nepesi ndoda kumhanya kuti ndipedze zvinhu zvangu zvandiri kuda kuita andiwanda zvandiri kuita actually ndinoda kuti ndipedze nekukurumidza saka ndina hangu ndinayo apo zvaendwa handimaona right kwaitore zvoti mawigi nyaya asi zvamaitukwa hamuchazivi ndozviziva memory ndinozviziva kuti ndaitotukwa chaizvi ndozviziva wena ko Jesu maimudiki wasikana Jesu aikumutsirai vanhu venyu vakafa okuporesirai hama dzenyu asi makati kudiko wokuti makatoda Barnabas mbavha yaitibira indo yatoda uyu ngaarogwe pamuchinjikwa saka inini am I even better than Jesus tiri naniwe here pana Jesu chaiye makamuramba pamuchinjikwa apo mukati ngaarovegwe tipe zvenyu zimbavha iro rinoti house breaking koko tini zvangu who am I right anyway guys panyaya nesa inanda kuzodedzwa live yave pakati handimaona ina handisi kuziva kuti kwametiko chichiri kuitika asi ndaizo live iri pakati kuchinzi metiko wakadla chifumuro saka ndazongosvika pakutogwenya dzekugwamba kuchinzi vana vabridge vanga vagwamba mbawa navheko kwai vasina mari here vachimwa mvura kuda vanga vaendawo kubhawa vakatava kuzvimwirawo mvura vasina mari uyu ndiye akazosvika kadi but nyaya idzi ndakambozitaura pano ende musuya pakauya metiko pano ndakambudza kati metiko arikusa zvakawanda ari kuvhara metiko waivhara paya because bhuru wakanga aripo but metiko ndaipindura message yako TNTH hipo ndati mai vemwana ngavauye vandibate mai vemwana ndo vatiri kuda mai vemwana vauye nemwana voya nepaperwork yese yemwana voverifyiwa uko mari yacho yavari kuda tingori $300 mwana mudiki uya mwana mudiki diki zvototi 300 kudiwa tinoitsvaga oenda kunorapiwa anditika right saka ndaona kuchinzi ndasanga handisizi zvanga chifuuna chazotinetsa kuteerera live yacho kwekutanga kuti chaitika ende kunditi vandizive kuti vauya sei handisi kuziva asi chandoziva kune vanhu vari kugroup uko andika vakabatwa nemacid ekubotswana vafonderwa nemacid ekubotswana kunzi uyai vakaenda kumacid handimaona vachinobvunzwa nekutogwa mastatement vachiti kwanzi mawandiro atanga takaita kugrupuko zvikanzi tanga takawanda zvenyu andimaona ikokoko vanhu vese vachiningirira hanzi akandobvunzwa kuti une mari here dzekuti ukwanise kuti udzosere vanhu vese ava because mapula chete evanhu vari kumatswana chete pasina mazimbabwe mari yavo is more than 270,000 pula handimaona kozoti mazimba azoenda waya mari achona amhene kuti asvika kumamari tikutaura kubotswana chete handimaona saka akatanza akati handina kana mari the only man kudai angadori nayo ingori akati mari andongove nayo chete ingori 10,000 muaccount haana kana mari hachina kana senti mari zvakachitogwa zvazviya haana kana senti haana kana mari haana kana senti haana kana mari handi muri kuona so ndakazvitaura pano wani abige kuti even zvibhorani zvacho ndakazvitaura pano but maiti ndovenga zvimwe ndaitoita ndichivanza because maiti ndinovenga vanhu vaiti ndinovenga but indaive neinformation yose
handi maona ndaive naye but zvimwe zvacho zvanga zvisiri necessary taingoda ende ugoona mwana uyu ka handizivi kuti vanhu vanonyepedzera kuti vanomufarira ka hesi tamantai vanhu vanonyepedzera kuti vanomufarira vasingamufariri because havaigona kumupa advice handika yekuti ramba wakawanda iwe tiza vamwe vachimutumira mari vanzi aitumigwa mari kubva kune dzimwe nyika vanimona kuti aiti aramba achiita sumuka advertise iwe advertise hapana zvanokuti aitomutuka melu yayo totomutuka tikamutuka isusu tomunyaradza avanga vasingamudi vakamutuma kuti atsamwise vanhu wesi vachimusetera trap because vaifunga ngomuudza ipapo same time kuti you know what panguva inoka dhira utopiwa neyeye watovenga wechemhino uyu hanimona iyewewo mhino uyu ndiye ari kuti zvakutotaura taura nevanhu ka panguva ino imboita izvozvo because ndaitoziva kuti vanhu vakatsamwa dei kwanga kusina kutamba kuti mapurisa kutaura chokwadi aifira maoko evanhu airohwa nepfuti asingazotebva nekupi ndaizi kumapurisa anenge atori safe ka ndaitorevesa because waitonzwa vanhu vachitaura kumagrupu kuti vanhu vakagumbuka remember kune varume ka vakapinda nyaya dzevakadzi vavo kune varume vakatorigwa mari chaiko chaiko vachitaura kuti aizvipi kana kuchinzi mutemo watedza kuita basa mutemo tichaita isusu mutemo wacho maoko medu muese yati hamuna mutemo tongoita inoita saka mashoko akadaro achiburiswa nomwanhu varume ndakazama kuudza kati otofamba nemaziso kugotsi vanhu vakati kutomuvhundisa kumuvenga saka nhasi ndikushanduka kuti vaya vaiti munomuvenga varipi vari kupi vaya vaiti munomuvenga vari kupi the last live yakaita yachisimbiswa nedzimwe nembavhawo zvadzo handimaona that was not necessary it was not necessary kune vamwe vanongori nemhepo chako naturally paupenyu unosimbiswa nevanhu vane mhepo kudhara hona yakatosvika chinopinda mumaoko kunowira mumaoko emapurisa kana mapurisa akamira kusetegwa trepo kusimuka ega kuinda kunozvikanda mumaoko emapurisa apa nguva yese muno vakawanda vanhu vari kumutsvaga hapana kuziva kwaari kumunyaka kwake akabva kudhara dai kuudzai asingasaburitsi kwana achinyepera kuti nditori kumunyaka vanhu ngavauye pano achinyepa isaitoziva chokwadi we knew the truth kuti haasisiko akaziva kuzi mapurisa akatoindako akatotaura nemanager anoona nezvepaya akadzi haasisipo pano but yakabuti ndirikwa hamene kwaari akaburisa hamene kuti kwakuri kuba girlfriend ani kwadi nditoriko nditodzamisika achitomadoro tikangoti asikana vanhu vakabhiliva vanhu vepasocial media ndosaka vanhu dzimwe nguva vanhu vachingobirwa so vanhu vakabhiliva vakati atoriko kunyepa vanhu vachimunyepera anambotiza ariko asingaburitsi paya chako asiko kumunyaka hachagarikoko hakwana chisindo vanoti ndinonyepa indai mangwana zvikaiwe mhino anonyepa iri mhino iyi nine mhino yangu ndaitaura chokwadi mhino iyi yaitaura chokwadi hapana pataimboreva nhema iyi nine mhino yaitaura chokwadi mhino yangu iyoyi iri kufema mweya zvisingaiti kune vasina vane maburi and I love my mhino so and handifi ndakaichinja ndoitoripo andimazviona asitaitaura chokwadi mune godo nemwana kuda kugwedwa mwakati kwanzi vari kuda kutorana nemwana ndini ndiri kugrupu uku mugrupu iro ramatiri muna tafadzwa chidawa arimo imomo because akamirirawo vanhu vekuzimbabwe but hana kusvitaura payaka muna tafadzwa chidawa mugrupu iro rakamira nekuzimbabwe mugrupu iroro mune vamwe vanhu varimo vakuru mune mwe journalist handika woku UK yuko muna anozaniko journalist ugai anzani Simba Zimai arimo imomo koita anzani mwe journalist anzani taura mani uyu akambeta vakadzi tuyu anzani kuita vakadzi tuyu akugara ku UK uyu anzani journalist uyu aimbeta zvenews uyu anzani arimo mugrupu imomo hanimona vanhu vaiuya nehama dzavo dzirimo mugrupu dzanga dzakamirira kustrika when the time was right but handina mbozvitaura ndakutozvitaura nhasi kuti mugrupu mune vanhu vakaita sei hanimona mune vanhu even vana mukoma moboys varimo mugrupu iroro so I knew what was ndaitoziva kuti kwazviri kuenda hakuna kumira zvakanaka but handina kufumura vanhu vangu varimo ndakanyara because vanhu vakamirira kuacta nenguva yavo people were waiting for just a slip up indo yapandobva ndataura kwete chikanza mumwe wacho kwete chikanza nzaniko taurai man guys Menard thank you Louis Menard arimo mugroup Menard tina manyowa arimo mugroup imomo vane hama dzavo and people were planning anga chingozobatwa it was just a slip up
Congratulations Lucinda. Congratulations Lucinda. Makorokoto wangu. Andimoona. Ndakatu kwa kungoti management kungoti isi atina basa nekutukwa kaisu. Andimoona tichina basa nekutukwa zvedu tatu jaira kana shungu kana pressure kana kuwapa nolala. Andimoona. But ndaito tukwa sine tukwa chukwa mune magara makatoipa mgroup maitorongwa tsoro dzakasimba. But ndengo yapano mwoyo wangu futi zve uyu mwoyo ndongoti maziso kugotsi taura navanhu. Wataura navanhu. Ndoye ndichitesa kuti ndikupa hit. Wataura navanhu. Wotonzi munhu akaita. Akade kana ndimiwo guys unoudzwa chii chekuti ungaita mwana uyuka mhepo kana dzoda kuita pane kwanza mhepo kwadzakabva. Vanhu vakazonge vopinda mumalive vakachimudzira vakamusumudzira mhepo. Vakamusimudzira mhepo. Mari iyi kuma US dollars iri kunzi ari kuowa vanhu 20,000 iBotswana chete. Botswana chete pasina Zimbabwe pasina SA dzatuti group ratutaura iyi imagine tikutaura kuti group reku SA ratutaura rine vanhu more than 70 ende mukawa mari dzirimo mobata musoro kude South Africa chete kokuzoti Botswana kune vamwe vatoyaona sika tipinze mugroup vakara kuti vakabhadhara manje apa ndivamwewo ndikati ewa andikwanisa kupinza mugroup ende munyaya kumapurisa muti ndakunoripota mapurisa muna kuripota makamira kwai takatomira tatakamira tabude tiwane ndikati munopenga here munopenga muchiri kumira tukaitomira tabude tinde kupi kwamunoenda imi muchiona nachema kupi ndipo pataka kubata musoro kude baba ivavo kwai ndakaba ava ndi baba vakuru ndikati asi munopenga here naye mudhara saka gaizika hameno hanzi approximately 40k US dollars. Ati zintu eBotswana ameno kune Zimbabwe kune South Africa yakawanda mari yacho saka adizoziviyo kuti pachafamba sei. I don't know guys but ndaona Patricia Jeka achitanda kumutsvagira lawyer paina Patricia Jeka kambondibatsirawo time ndakambosungwa saka ndoda kuritera favor ndoda kumutsvagira malawyer ndikati chenjere kuti muchazokonana nemari yoyo because uchamutsvagira lawyer zvigoramba futi kubuda andimaona hanzi hama yangu yakajira 5,000 US. Vana Louis kunze amusi vamwe maitituka here iwe Louis Power kunze iwe Louis wauya pano chiwanza iwe rikandimbo kufamba nhasi wauya pano chiwanza iwe uchitonditukirira panapa uchindaka kubloka kangano chachi panapa chiwanza iwe inini ndova mukadzi mukuru nekukura kwandakaita kuti ndiri munhu mukuruka ndiyo pano chigaratira zvinhu zvokunyepana ndenzati hakuna proof iwe ndiwo ndaitondifamba iwe Louis iwe hauitise munhu mukuru hauitise murume utatse mukadzi hauitise murume utange chimurume chakanyikwa pamatoireti uchiuya uchinyora makoments ako apa iwe Louis iwe ndaikuona nhasi hama yako yazobudika chine ndakadyirwa 5,000 wakuchiuya uchimiramira uchitanzi hama yangu yakadyirwa 5,000 zvakaipa stereki zvakaipa dzidzai kuti social media ndechi kwete kuti unofamba uri munhu murume uchingoenda pamaplatform uchingoita toxic uchingotuka vanhu pamaplatform pawe iwe Louis uchingofamba uchingotuka vakadzi paplatform. Where is the respect with women? Muri hanzvadzi dzedu munofanira kuprotecta vana sisi venyu nezera rako muri muchituka isu tobva ipapo topinda kumasocialites masocialites nhasi ndipo pamakuisa apology kune vanhu. Get away masocialites makuisa apology nhasi pandaitaura manga musingati ndopenga here imi masocialites manga musingati ndopenga here pandaitaura ini everyday ndichitaura everyday kuti miswai guys vanhu vari kuchema guys miswai hamunga ari muchiadvertisa kuti vanhu vakawanda vakabirwa nekuda kwenyu masocialites imimi you socialites ari kuzati ndabasa nekutukwa ndakada basa nekutukwa kuna chituko chinyuwani chakutuka choti ndovhunduka. So I will answer you if I want. Today I'm going to address you socialites. You demarcated you contributed a lot. You came all these big platforms, big names. You were advertising. Ini nichimira kuno nichigwa. Adichika kuti hakuna zviri kubuda. Imi maenda moshkota rati hakuna zviri kuadvertisa maide. Imi mai Jeremiah musi uno uyu. Vanhu vari kuchema imi mai Jeremiah muri mumwe wangu. But zvazvino let's call a spade a spade. Imimi muri kuona inini mukoma ndiri kudachira kuti vanhu vari kuchema vari kubirwa ini mopiwa kamari moenda kunopfeka chiti immigration diamond because handisari kururamba mobuda muchiadvertisa diamond migration mai guru mai Jeremiah niswai. I know kuti muri kutsvaga mari but zvimwe zvinhu mirai mainini miswai hamukoni vanhu vese vari kuchema imi moya
muchiti time on migration kuda kwacho mari kuda rudzi muchatogwa nemasaidi mugorwa pasi petsoka mugotaura kwamusina kuswera dzimwe mari regai dzichidarika hamudzidzima kaita sei mari kungouya tinoda mari tisese totoida mari iyoyo hatirarami nemari social media ndochokwadi tine mahasu zedu tezvozvo zvatinoita but kana pachinge paitawo ningikiri paitawo chimwe chinhu chekuti maitawo kana lead vanhu vakawanda vakauya kumainbox kwenyu vachikuudzai kuti inini ndakatoona munhu uyu paplatform penyu ndimi my advertiser ndakabirwa mova blue ticker ndine list yevanhu vakauya vakaenda kumainbox emasocializer mahombai ndine malist vachivaudza kuti vediwe tibatsirewo kuwana mari dzedu takavaona muchivadhverisa pano tikaenda kubhadhira mari and what did you do? You were blue ticking people. That is not right. Maku blue ticka vanhu kuti vabirwa mari dzavo but vanhu vanenge vachikufollowa vachikutrustai munoziva here zvinoita mafans masocialite mafanzi akada munhu anoda munhu nemwoyo zvokuti dress rangu randapfeka izvi ndasingakaningati anoruda ndiani anotoritora nemwoyo wako kana kunotsvaga dress kunotenga dress rakadaro exactly kuti I just want to have dress rakafanana nerasisimeri because anotokuda nemwoyo wese vanotokufollowa zvekuti chero mukati nhasi tiri kudya sadza nemavhu vanotoenda kuchanotoya kubika kuti timbozwa kuti mavhu achanotesta sei sadza. That's how mapindiro anoita mafollowers edu sometimes ndinozviona kwandiri ndine vamwe vanhu kuti vanoya chichema kuti kwaiva muchitukwa kumusodzi kudai ndotsaka kuchemei ndotaka kutoseka kunzi ko muri kuseka ndotsaka iwo uri kugwadziwa vanotokuchema chaiko chaiko handimaona vanotopinda nemwoyo. It's very wrong masocialites, it's very wrong. Ngatibatsiranei handika tiri pakambani. We are not supposed to be against each other, we are supposed to be together. Umwe socialite akabudisa kuti guys pane zvisina kujeka munongondiudza ndobloka imimiwo futi mukasora ndichitukana nemunhu ingondiudza iti bloka iyo tichibloka mukasora ndisara nemunhu padapa. He guys mukatoona pane munhu zvisina kujeka vediwe vamwe vangu ndozvataona kuno pane zvisina kujeka handika ngatimbomunhu imbomira kuadvertisa tinototeerera because ukaona socialite akubuda achitaura pane something tonenge waona chisina kuonekwa neruzhinji. Let's work together to build a better community. Yes, Zimbabwe. Because to work towards each other. I know some of you can be friends. Even name common out. Hadimona. You can be friends, but more friendship. Hatina tino zorana. Kuti wanguka. Ajunamira shakanaka ibomira. Unocha. Kwete kuti unongo chisimbiswa. Uchiziva kuti ijera kakumirira. Musadaro masocialite mimi. Mabridge akakutsiura kubva day one. Day wapa zvakatanga. Ndakakuudza mabridjo miska mabridjo ndakakuudza ini unozviziva mabridjo pano ukatomboya pano ukati shuwa here ukati vana tomunyepera pati kudini iko zvinoona kushuwa kuri kunzi mapurisa ukachiti vanhu vese unodotogwa kanorogwaka uchinorogwa zvausingazivi uchinorogwa iyo sketi nairo doro nai mabridjo shuwa munhu anotsvaga mari sewe munhu anogona adverts munhu anogona content sewe kudai unorogwa 800 unorogwa magaro sketi yekumr price. Musadaro guys, don't do that. Louisa ndini ndakamuta usatombo advertise zvako. Louisa munhu ari kupisa uyu and she stopped ushu ini chirega ndikuudze pamayona ndichiti kwai Louisa ndichiti handimemeza teresa rake ndini ndakati kunani kungoti Louisa mumuisi kusata content nepamwe vanhu zvimwe zvinhu zvisingadi content panguva iyoyo hanimona ndini ndakamuti Louisa siyana nekufamba nemunhu unorohwa nenyere yausingazivi kuchidiwa munhu uyu kana makona Louisa panga pave netema asingafambi nabhosi venyama vamunoti bhosa panga mota yaifambiswa yaishandiswa ingari ya Louisa ndichikuudza kuti munhu anakana mota maitindoreva nema mazozvibhirivha ndasikambozvitongwa nefriend yake asi ndaitaura pane maitiramira chikuti anakana imota munhu anakana chino anakana mari hana kwanoshanda guys mari yari kubhadhara rendi kwakunodhura imari yenyu ndikati Louisa kana uchivhaniwa life uri munhu anozika muri unoenda kumabhendi kana kuti kupi zviri mure wangu because murume ari kupisa ndakamuudza ndopakati ende sisi maitei and then she said away but Louisa being Louisa airamba akachiita kwenda nditsaka aikonfuse vanhu ini ndobva urwa kumutsura makona ufuma akachita kwenda chizviti maivheko vanhu vakatsaka mari kutofamba vese but ndakakanamuudza angatotiza kudhara vanga vasina ubhururu nayo mamucha makaguma kuona vari vese rini
Magu makona se akanaka ndo lawo mari yakadliso yakaenda bochana yo. Vanimwana paya pakaenda bochana ndo mari yanenge akadodlawo iyoyo nekumachozi nekudirigwa fiyo painzi hande nemota yako vachibhilivisa vanhu paya. Cheti. Otherwise Louisa was not part of the diamond migration. Don't chokwadi. Ndosaka meona pamaitwa kuda maitwa mwendasi andaingomuvharira but ndaiziva ndinanga ndatomuudza akanga atotiza atomira kure atotora backstep kudhara. Akatotora ndatomira ndatodzokera kumasure akatonditi hona even but akaguma kutaura naye ndipo papatori nemamanzi. Ndikati ya ukaita amena hako it's up to you ameno zvako nango ndikuudzi. Amena hako anga amira uko. Andina ndimuchenyure nchitani andizivi hangu zvizvo zvaanizoziva but ndikuziva ndikutaura zvandoziva inini zvandakamuudza before tatomboenda kana Durban before ndichitomuti wangu munhu ari kupisa antimaona so ndo zvandakoti ndakazama pano kuti zvinhu zvisafambe negwarara zvasvika izvi pataurirwane paitwa agreement ekuti pabhadhagwe mari kuvanhu akati haiwa vano mai havari kutoda musoro wangu mai havari kuda kungangisa business kwanzi musatenda zvitobva kumastiti zvokunyepa tikazviyararira tapana kuita 2 days chezvetobva kumastiti hazvina kuobuda nesu pano zvakaona kubuda neBotswana nemajournalist ekuBotswana kondo munhu yani journalist kauya akaburitsa nyaya is just not a random blogger ni journalist ndiye akaburitsa nyaya Raymond uya ndiye akazoburitsa nyaya saka masocialites next time muchimaketa tangai matarisa kuti muri kumaketa papi vanhu muri kumaketa apa because tinoda mari yes but sometimes these people they deceive us. Do your due diligence musati matanga kumaketa because akuna kana izvo zvindaka ndaifunga kuti muchabvunza kuti tipe iwo hwani wakaendesa muchinisa chipo tipa hwani wakaendesa maingoti ari kuri nebego kuti ufungewo kuti saka acho akabhoendeswa ndeupi mumboritadzwa hwani akaenda hamuna kana hwani wamakambongona akaenda asi maingoti ari kunyepegwa havari kumuvenga havanomuvenga haiwa havanomuvenga havari kuda musoro wake musoro wei indaizama pano titaura nevanhu because ndaitozviona this is coming it was going there or futi ndaitozviona ndosakeza but no taura nevanhu handiona taura nevanhu pasecond pekutanga takatombomba ndiye ane maaudio ekutanga makahwa mukamudefenda imi makamudefenda maaudio vanhu ekutanga first victims wakabigwa ndimaka encourage taramba achibira vanhu because makanzwa mavhoisi mukati asi anofanana naasiriye asi akauya akazvidefenda mukati asi vana simeli speed chii mukadii mukatitukirira pano nemavictims aya tikanyarara gore rese takati zi gore rese takati zi mapenga pano mukati nema asi makanzwa kuti ndiye even mavhoisi tose yakatora mari achizviti tafadzwa even screenshot imwe yakabuda yakanzi Ivan Svechere makairamba but muchazoiona kuti ndiye mbavha dzinovharirana kana mbavha dzavharirana dzobva dzakuti uyu asiri mbavha kwainewo uri mbavha kuda kudiscredita zvino ndofakana mwari hakuna unomboti ndiri mbavha because people they know me kusvikira mavictim auya ati takabigwa nemeni hadisi hakuna anomboya ati ndiri mbavha so people they diffuse they vanozviramba kuti mai vakaba nokuti hakuna kavictim where are the victims mbavha dzikaona kuti wadzitsika konzi kuti naiye imbavha uyu aida uyu vanojoinidza nzvenza zvanongajoinidza as usual kune 2-3 vakapusa vanobhilivha futi hanimazviona but tinomira pachokwadi guys here we stand for the truth hatitombomiri zvokunyepa ende ndigari ndakuudzai pano ukauya chisimeni nditengesera ndine foni yangu andiri kutengesa iyi handika foni yangu indikutengesa 5 pounds I will make it 7 pounds 2 pounds ndeyangu I will add actually dog commission fee yangu me as a socialite that's where I get money pakutotengesa chinhu chako ndopa munhu chinhu chake iripi foni yauya ndipe heyo foni warisa foni yako tipe 7 pounds yedu o yako 5 iwe yangu 2 clean deal hakuna anochema ini ndosaka ndisina munhu anochema andisika clean deal kana deal kana makuna kanzi munhu akati foni yakafa yakaskirikirika ndomuzati chemwana dzosa foni dzosa 5 pounds iya kana dzosa 7 pounds iya tusere munhu mari yako iyi munhu anagutsikana nefoni life goes on that's what we do ndo anonzi madhiri iwayo kwete kutora mari dzevanhu muchivhunisira vanhu motora mari dzevanhu modla vanhu mochila kubvunza mari dzavo tikabvunza mari dzedu totukwa gona zirino mara mirai kuchasungwa vanhu mirai kuchasungwa vanhu mashiwa kuchasungwa vanhu ini nguva ichakwana misodzi yevanhu ndati chakaipa pano pasi misodzi yevanhu haina kunaka
misodzi yevanhu haina kunaka vanganyarira vakadi asi misodzi nekungogaya kuti mari yangu moyo wemunhu ndo chinhu chakaipa pani pasi ndo muroyi wekupedzisira ndo muroyi mukuru ndo muroyi mukuru pachasungwa masocialite vanhu pamasocial Facebook apa rambai nemari dzavanhu muchitemba kuti tina vanhu vanohla kutukwa saka tinozotuka rambai nemari dzavanhu time is coming you mara ndindadaro wemhino ndindadaro ngomwa ndindadaro mbavha inoba vanhu ndindadaro kuchasungwa vanhu mirai muone nguva it's coming mirai moti mwari vanodhakwa hatisi kutaura mwari vedoroka hatisi kutaura mwari veJemerson hatisi kutaura mwari vewhisky veviceroy tikutaura mwari chevari kumutora inokwana nguva kuna lady police station nokuenda nomuona ndokwari. So guys, ndakinditaura ndidarika ipapo tichidarika neipapapa anditika and then ndigandipe update yenyaya yemwana vana vekugweru vevai ava anditika vaiva ndakudza kuti ndikwai kuita hama dzanzi dziri kwadoma dzazodididi hama dzauya nhasi hama dzevana ava dzauya nhasi dzatoenda kunotora umwe mwana mudiki wayo nemukomana waya yawo kumurengi waya vatora vana. Thank you very much family hanzi ndi munin'ina wababa vacho vatuya vakatora vana vese vakataitsvaga vana tasingazivi kuti vana vatova wanepi anditika vatogwa vana vaya vaenda kukadoma nhasi saka tinowa kutenda tinowa kufara anditika we are very happy guys right. Topinda panyaya tinayo pano nhasi tine nyaya tinayo pano yani tikuda kuti muridzi wayo ataure ega nyaya yacho ndofunga nguramira mucomment section kuti chimbowawata zvangu mona saka regai tidini regai tivadeedze munzwe nyaya zvizere. Tumireza nedai sopatozana mameseji isaya auye nikisi ansa singadosuti vari kupi tambo right. Hello dear Askara sei ndiri right angurise yako right shangu right. Ndiwe une nyaya inorwadza yawanga uchinditsanangurira asi hatina idi kuzogona kupedza kutsanangura pozi andichimanya kupana chinda paya kuseni nditi asi ndichanitsa kubatika ndotobatika late saka ndave palive right now ndoda kuti utsanangurire mhuri yeZimbabwe nyaya yese takateerera right. Ine nyaya yangu yakamira yakadai ndandine vana vangu vaingogara kumusha nababa vangu mukomana nemusikana vatumwa vangu kachitoro vadiki kucreshi chaiko chaiko zvekungoti unongori kuno kuSouth Africa uchingodzokera uchitumira chikafu uchitumirawo mari dzemaschool fees. Mukomana akasvika akapedza ndikamutora akauya ndinai kunoko then musikana akasara ariko then achigara kudaro akanga asina foni nguva yese last year ndikaenda kumusha ndibva ndamutengera foni saka ndaitoti nemuroro wangu apota ndichichekawo mufoni mwana uyu because vana vasikana akura izvo zvaane 16 years form 3. So last 3 weeks now musi wa1 November before musi wa1 I think inga end of October muroro wangu akangosenda mameseji ichitete babonyu vane utsini chichinda kakudza nyaya yacho imuka babonyu vane utsini usingaiti but nyaya iripo ndekuti kana ndakakudza nyaya yacho vanofira mujeri vanogona kuti 20 years mujeri. Ndakamuti taura kauti nyaya yeyi haana kutaura aitya akanga atoona mameseji mufoni yemwana. Before that mwana paaigara nababa wangu akazonetsana nawo zvezvo ngokuti vaigara vachingonetsana vachimbomudzinga oenda kumusha kwababa wachingori different village iye anogara kunemwe village iyayo baba wacho anogara kunemwe village saka vakazonetsana futi ndopandikazoti ini kunetsana kwenyu kwacho kwanyaya iwe chingoenda unogara kumusha kwako kwababa wako kuti aenda ndokwanga achigara inganga ane 3 months achigara ikoko saka aiuya achinosiya foni yake pachaja kumba kwemuroro wangu ndo road yekuenda kuchikoro pamupeto padhuze neparodi ndo road yekuenda kuchikoro osiya foni chichaja ozoya palunch ozoya pamuzorodo kwachisva foni yake saka muroro wangu aiti paipinda mameseji zviro zvoti mameseji aniti apopa pafoni ungonoti meseji ndinhingi but meseji yakanyorwa unongosina unoti yakanyorwa unzodii saka ndopaaona mameseji ari kungopinda akanzi sekuru
ndopakazomuti abva kuchikoro anodoka foni yako ndoda kuona meseji yapinda naye manje yakanzi sekuru kuzo anodoka foni kudai ndopaakaona shuru ramameseji mamwe asingati pane mamwe andakusendera yaya mwana aitorana nababa wangu kubva ari 12 years vachimubata vakamutreatina kuti ndinokuuraya wakangotaura semwana aitya anga achiri mudiki anobvira akataura kana ipapo hapana chaaitaura akanga angoti zii saka vadaro ndopa wakatanga kumai muroro wanga akamubvunza akati iwo zvinhu zvakatanga kuitika rini zvimwe zvakatanga kuitika kudhara apa atotaura negore racho zvakatanga kuitika ndopatikakalkuleta kuti anga atone 12 years saka zvadaro muroro wangu akanga akutya kuti nyaya iyi kuti izikanwa navanhu vakawanda paforward mameseji aya kune hanzvadzi yangu inini hanzvadzi yangu akashiva kuti odii kuti ondiudza vese vaitya kunditaurira nyaya iyi kuti ndo zviri kunoko zvakatora tofunga wiki vasati vataura kuti ndo nyaya iriko ini ndingori mumhepo saka zvakaitika baba wacho vakazofonera nguva paharare kwanobva kuope ndobva wafonwa nemuroro wangu kunzi uyai mutore mwana pane mameseji emwana ndaona mufoni yamutore muende naye then munomuconfront kuti momuna mameseji ari mufoni make iwayo munowana proof yezvinhu zvikamutira kuti musiye mwana akafoneriwa zveshuwengerisandi paaenda kuharare akatondisendera meseji mama ndikuenda kuharare akatanga ndikuenda kunosangana nadhedho wangu pamagrowth points kusaidi kwedu ikoko vane chikafu chalonitengera chekumba but ivo vanga vasina kumuudza kuti ndo nyaya iripo ndokubva atoenda ndobva ndatomuti alright ndobva azonti atakwira tatoenda kuharare ndikati manje vaenda kuharare nhasi sunday mangwana kuchikoro chinonzi mande utorova kuchikoro kaikanzi apa nachari kuziva ndopakasvikokonfrandwa nemukoma wababa wacho kunzi anodoka foni ndokuona mashure arimo mwana achisendwa mameseji papanga atosendwa mameseji uso saturday chinzi uya mbuya vako vanenge vasipo because baba vangu vakarora mumukadzi mai vangu vakashaya kudhara ndishoe mwana mudiki shai saka vane mustep mother vatinogara navo vana mwana vese zvavo saka aitonzi mbuya vako vanenge vasipo iwe unouya kunokurare kuno undoda kurara newe ndikuzokupa mari $10 saka muroro wangu paakazona ndopa message pane mamwe andishanda kusendera ipa kutone mameseji ari kunzi akawanda anda kutomasenderwa nehanzvadzi yangu akatonzi atoita akatonyanya iwayo vakangosendera iwo anda kusendera ini kuwhatsapp kwenyu aya saka ivo hamene munhu akavaudza manje kuti mwana aenda kuharare nebaba wacho kuno vari kuya nemapurisa mukuya muchitoro hamene munhu akavaudza munongoziva zvemumamisha because hamusi mutauni ndobva vatiza ndenge yasande manheruyo vakatotaura neni vachonditi pane nyaya dziri kunzi dziri kutaurika kudidiko saka mwana wenyu ari kunzi aenda kuharare nababa wachona ari kuuya nemapurisa saka ine ndikati inini dzigori nyaya dzedzi kuti muzukuru wenyu anosvika pakunzi anonokuigirai mapurisa ndakamuka makuseni mande ndikaenda kubasa ndisati ndaziva nyaya the whole story yese kuti yakamira sei vachitonditi nditumirawo mari pamukuru ndiwane chekufambisa bhozi ndatofamba usiku nditori kwabhora uko ndokutofamba netsoka handina mari yekufambisa chitupa ndinacho nditumirei mari zvokuti ndikwanisa kuwanawo mari yekufambisa nemari yekudya inini handakutombo ndakabva ndakaignore ndakati imwe kana muchiziva kuti hakuna nyaya saka muri kutizei akuudza kuti mapurisa ari kuya ndiani havana kudai zvakangonditi saka muri kundiita mwana mudiki here ndikati toda kuti tibatsirane tizive kuti nyaya yacho ndei zatoleta musi wa 2 November yonge mande ndopa ndakazoudzwa munyaya yese sisimeli ndakashaya unoziva unonongostroka kuti chii chokwadi mwana ne12 years baba wangu wangu washayei and the worst part sisimeli baba wangu vari pachirongo vanomwa mapiritsi vachibata mwana vasina kana protection mwana akabvunzwa nzi wakarara nawo kangani akati akaverengeki kavakarara nemwana akatoverengeki takabva taita quick mande chipiri ndobva tati mwana ngaende kuhospital kwamusama anoitwa matest ese everything mwana akanoteswa kechirwere akandwa asina but zvekubatwa mwana akabatwa saka nyaya iri kumapurisa mapurisa achona ari kuti hatizivi kuti varipi dokeke tirakavhurwa asi munhu akatisa hatikuziva kuti vari kupi pana hanzvadzi dzangu dzese vari kuti havana munhu ari kumboziva kuti vari kupi havasi kumbokomunicate foni yavo haisi kuita ndakambobvunza kuhama dzese kuti pane ari kuziva kwavari hapana kana ari kumboziva kwavari izvozvo zvinhu ndani baba vanhu 67 naijesu vakatopinda musere 67 izatsikirira mwana ne13 years kubva 12 years smeli izvozvi ndine trauma ndikuta kuona vision like mazano ndakuto confused zvokuti ndonongoti ndakagara kudai so unotoona vision yekuti mwana wangu ari kutorarwa ndakatarisa kudai so
zvochindii handistori munhu ndingori munhu ari confused zvake zvachose kudyira kuri kutondinetsa kurara chaiko handisi kuuya mbona izvi nave ne16 izvozvi sorry akukola izvozvo ane 16 years saka kupolisi akanosvikotaura zvese akanototaura zvese kupolisi zvese akataura mameseji ari mukamufoni because inyaya yekuti sisimeli haisi yekukremerwa yekunzi pamwe zvanzi zvakati pane zvakaonekwa kana kuti unoti mwana apomera sekuru vacho kune proof yemameseji kune proof yemameseji yekuti haina marambiro yekuti unoramba uchiti kudii muri vangani kuvatumira mari muri vangani mumba medu tiva 5 vakomana 4 inini ndindega musikana family vakomana vese muri kuzviziva here vari kuziva here nyaya vese vakomana kutoziva pane 1 or 2 suspect ari kunoku vese vakomana 3 vamwe vari kuti ngavaende kujeri vari kutoti chero zvikazwa kuti wafonera mapurisa avatori then kune 1 last born ari kueastern cape ndinakatomutora kutomunza kuno South Africa akazoloketa kubva kuno Cape Town akaenda kueastern cape ndokwaari but nezuro ndakasendwa message nebrother yangu mukuru achiti ndakambobvunza brother kuti awakambonzwa here kuti mugara vari hanzi akati 67 vane 67 hanzi ndobva atopindura akati vati mudhara vari bhoko vari safe kuzoti ari kuziva kwavari ndakabatikana kubva nezuro kuti chokwadi munhu wandindikabatsira munhu wandikatora wandinoda zisingaita hanzvadzi yangu ari kuvigirei munhu akapara mhosva munhu ngaaende kujeri nemhosva yake yakapara amuwirirana here nehanzvadzi yako iyi munhu wandaiwirira kana zvekutodari sisimeli nekuti ndiye munhu wandakatotora kutomuunza kuno kundichiti ndinomuunze since apedza kunyora because asitaroora zvake ane 23 years atotori 10 24 next year ndakatomutora aitoruma 18 years inenge 18 17 years ndopandakamutora ndikatoka kugara naye kunoko saka kuti ndiye akava kuti vanga vakapikwira vakauya kuno kuCape Town ikoko kuizengepo kunoko handifunge ndichamboonekana because ndine vamwe vanhu vake mashamwari acho ari kueastern cape vanogara navo ndichambongofeya but I don't think kuti saka vanenge vakaendepi akavati vauye kuno tikumbofungira kunonzi kumvurwi ina ndabva ndakakwenda kune hama dzavo kunonzi kumvurwi ina handikuzive ndokuva tiri kumbofungira kuti pamwana kunonge akavatumira mari kwakaenda ikoko ndokuva tiri kufungira saka ipapa ndirikuti ndoda kukwirira kumusha taenda kuzimbabwe muna December munomu ndoda kuti tofambira nyaya idzodzi saka ndiri kuti denda wana munhu anokuziva ndakwanisa kuenda ndinongonowi kana wasvika mhene ndichatombonobvunza vana hanzvadzi dzavo dziri kokumarondedzera uko vakangoti director chete kungoziva kuti vanogara papi chete ndoda kutokusvika kuti ndinovatsvaga kuti variko ikoko here handimbofona saka right now mwana aripi mwana zvino zvakatorwa nababa wachona ari kugara kuhope uko ndoko ari kugara saka imwe challenge handaya ndinayo iri kuti nanhasi iri kundipa stress ndakanga ndavafonera baba wacho ndakafona kuchitungisa ndakatsvaga nhamba pagoogle ndakafona kuchitungisa kune imwe vanoita zvecounseling vakati its free because achiri mudiki ndakatoti alright vakandipe madetails evanhu vane mwana ndakavapa everything macontact number achona vakandindipasire mwana ndakavapa everything vachiti vanovafona musi wemandi kuti atange counseling because mwana ari kutoda counseling zvisingatoiti saka ivo vakabva vati havana kufona ndakati itaiwo follow up but hapana kana chavari kuti vakangozvineterawo kutonge vari kungoona kunge zvitori normal but hazvitori normal mwana andoda counseling ndakamboita reach out kuna Dr. Choga iye mari dzachoga kwabva wanditaurira $75 pa 45 minutes ndobva ndati zvozvi mari yacho handina zvinhu zvakatondiomera paground pane muzukuru wako ari kunyora comment section hanzi utipewo mapictures aseko hanzi simeli muzukuru wangu piwai mapictures sekuri muturike mapictures ekuti akutomada saka imimi sine vakomana makamboidiscuss ri pamwe chete nyaya iyi because ende nababa vemwana right now vari kuzvitora sei pakamira sei mukutotaudzana zvakaoma nababa vemwana tiri kutaudzana ndo lucky enough kuti ndiri kutotaudzana nawo taitoronga pamwe chete zveisetera vakatoti ndakutotsvaga nzvimbo uku bcause takangoti achingonyaya idzodzo vakabva vamutora ndakavakati achichete kuti agare uku pende kuchikuru hakuchaendeki saka vakabva vamutora vanaye uku saka vakati ndakumutsvagira nzvimbo kusaidi kuhope uko hamene kuti tichaona nzvimbo kupi kana kuti munana Water Falls kana kuglenora kuti timutsvagire nzvimbo angoenda kune chikoro chekuti havazive nyaya dzake
saka ndo process yatine nababa wacho yedu tiri kutaura tiri community everything is zviri kuwirirana hapana problem. Baba vane mumukadzi vanaye mukadzi wacho nakana kumbondisendawo kana even message sisimeli kunditi sorry kana ndopandikuda kutaura kona ipapapa as it is handizivi hangu but uri mumunhu auya kwatiri rega ndinyatsokudza handizivi muonero wangu. I don't think kuti right now zviri proper kuti upe baba even mwana agare navo namainini ava. Why? Not kuti anogona kuzvita murume wako handimuzivi, asi talking from dzimwe nyaya dzinouya pano izvozvi tine imwe nyaya iri pending yati inoda tichagire mari mumwe mwana aibatwa nababa vake nyakubereka. Remember mwana uyu anga achitobatwa nasekuru, agurumwa nasekuru, baba vari kuzviziva. Antiona hatizive nei wakasiyana nababa vemwana uyu kudhara vakati move on. Hautozivi right now kuti munhu akati unongoti ndi baba vemwana. Antiona kumfungwa dzako ndi baba vemwana apa ndi baba vako unambofungira baba vako ivo vangadaro muzukuru wavo wakatosiya vanotrust kuti baba vangu vanosara nevazukuru vavo zvakanaka pamba but baba vakaona vakaguruma mwana vakaona mukadzi pamuzukuru. Handiona vatakurara nemwana. Saka even kuna baba right now handizivi kuti ungazviita sei kuti urege mwana nokuti even iyo kupadza vari kuti havana kana kukusira message kana kutaura newe kana kuti kudini. Why semunhu wechikadzi vasina kusympathiza newe kana vakada kutogadzama kuti vakaurise mwana yababa votsvaga vanhu kuti batai akatombonzwa kudhara uyu batai mudai kuti mangwana vagozowana mabvisiro emwana kuti anotoridza nyaya dzevakomana. Saka ndizvozvo tinoziva sei ipapo ndo pane imwe wari yangu. Saka kunoku zvandakaita ndiri kutsvaga chikoro zvikunzwa kuti mwana wachimubvisa kunoda kutsvaga chikoro pazvemazimbabwe zvino Cape Town kuti ungosvikomisa pagovernment is too late. Saka ndichitombotsvaga chikoro zvekuti ndikakwanisa kumuisa vana pachikoro zvine Cambridge tosvika mudzosera muform 3. Saka nditi chiine tuma options ekuti ndinoona kuti pandikuona mushando kudzoka naye bhozi ndo pane process yangu yandiri kufunga ini kuti ndokuti niwacho unoziva kuti chipa nguva ino ndinandiniweweka ndinandiniweweka kutongoenda kuAfrica kutongoenda kunotora mwana kana mapurisa abata sekuru wenyu anokuudzai woenda kumba nemwana wesekuru voita unopinda mukoti. Zvazvino ndinandiniwewo handaimbosera ndichitombodai kola kungokwira bhazi rauno utonotora mwana ndokauya naye nzvimbo unotsvaga unaye paground wangu unotsvaga unaye because safety yake ndeyakakosha. Vakaramba mapurisa achona because mapurisa acho vakaramba mupurisa acho akanditi because ndaitoda kumutora madhizel mupurisa akatsvaga nditi nyaya iyi ichitori papende ichitopisa izvozvi zvanonobatwa chero any day. Saka vimwe kuti mumutore mwana zvino zvachitomboite tofanira kutombogara tinaye kuno nekuti ndiane evidence yacho mufoni make everything ndiyo wacho anenge achidiwa. Saka for now imbomirei kumutora. Saka ndakaipa ndira kuenda ndopandira kuti ndingoona nawo kuti eshe zvinguva dzafamba kubva rini munhu akaenda kuNovember kutoona 2 months kana vasina kubatwa zviri nandotora mwana ndokusunudza kana vachikudai vazokufonerai kana vachikudai vazokufonerai mupurisa wacho akanditi unozoya December then totaura nyaya icho paground unoona vakuru vachona because ndakanga ndatopa maoptions iwe vakaramba akati hazviiti totore mwana right now. Nyaya dzacho zvinhu zvacho zvinotosikakanseling yemwana iyo irikunzanzi $45-75 per 45 minutes. Aiwa mwana tinomupa counseling pano for free. Achakanseliwa nemaprofessional counselors pano for free. Hanti mwana nefoni anayo. Yes mwana pano pakuti zvino manje mainini ndo vanga vari very munhu zvino kana vasingatauri newe kuti vavepo panokanseliwa mwana at least vangogara pasaidi andowana kana pachitaurwa mwana nakansela just kuti semwana mudiki pave nemwe munhu pasaidi pachitiwa machisenzi ake kuti pazoavoidwa kuti mwana ati ndatoitwa ndikuita session iya asiri kuita session andiona. So zvino mainini wacho handisi ungaricha sei kuti utaure namainini ava because panotoda kuti titi baba ava mwana anogona kuzotadza kupa mwana tori neme information yanenge anayo taburitsa yaanogona kuzoburisa kuna kansela. Ndo zvandanga ndichinyanyoda inini kuti mwana akandowana kansela chopota achindipa maripoti ekuti chikutaura nemwana zviri kuti zvakati uchipuwa maripoti kana muchinge vapedza kana vata 2 masession then unoona ripoti kuti zviri kufamba sei. Saka ndichataura tafadzwa mambotaura naye because tafadzwa ari good nenyaya idzi tafadzwa anosora vanhonga baba vedu kungoti tafadzwa anenge akutotaura $700 yo exactly ndo maprice acho anenge akuti $700 unozewa nepi papo kana ndakatoti handikwanisa handitorina because pamadhesa ndakanda vati kucha zvekunonzi kutreka foni vakati haitrekeke because inenge yakadzima zvamuti yakadzima haiti kuti tiitreke.
Saka mai venyu vakashaya. Mai wangu vakashaya nditori mudiki chari kumagrade 1 2 akutara takatongokura tisina bereki. Ko kuti mwana aende boarding azviti. Ndo zvandimwe plan yangu yandiri kufunga ndakamutsvagira kana kuti boarding school kunenge kutori safer than kumupa mumwe munhu. Aingopota achizongoenda kumaholidays kana kuti kuko kana waimbowa kana kwahanzvadzi yangu. Kana uchishanda zvakanaka iwe Cape Town ukatsvaga maboarding schools ariko maboarding schools akanaka ari kumareserve. Kumareserve chaicho kutori strict yokuti unokwanisa kuti ukaisa mwana wachikoro kana zvakasavadha zveroma habudi hakubudi zvokumhanya ukanda mwana iko kotsvaga kwaunokwanisa iwe. Andiwana woisa mwana ikoko muri kupi kwarara andi muri kumusha kuenda upi kwamurewa ndizosiya hangu maschools ekuna murewa but maschools akawanda chero mukaenda hakuna murewa kwacho ndisingatodi kumutomisa koko chero ndakaona kusitori kwamurewa kwacho bose nesingati kuti agare aende kuchikoro kuti kune vanhu vanomuziva. No problem unomutsvagira zvikoro hazvinetsi unomutsvagira unana chegutuku andiwazvona zviriko zvikoro munana notonumo ari mumaboarding school mareserve umo kunana avamwanoenda kunana mutare uko tare chaiko chaiko kune maboarding schools ariko kuti mwana anotanga fresh vasingazivi zvakaitika pamwana andika ozongopota achitorwa. Yeah, nditoona kuti ngaronge because ndingoda for the guest kwemwana wangu because anoda boarding school kana iruma tichanga nosvikonorepa mwana kune vamwe vana vagara variko andi kuchikoro kwagara kune vamwe vana variko wozongosvika vangonorepa iye oga nokutakambobata chibharo vanenge vaudzwa nandakambobata chibharo. Aiwa kana uchikoro unenge kutori safe kana anenge achiziva kunenge kutori safe. Yes and anenge achitoziva nenyaya yacho hapana iye chanogona kungoita kana ava kuda mwana anongotaura naheadmaster chete. Yeah, because pakaoma really. Sismeli ndikutoraona kuti bata wakadaro bata mira bata wakadaro. Yeah, sorry sure sorry mira wakadaro. All right. Yeah. Bata ipapa wakadaro. All right. Guys, vanhu vari kujoini vari kushanda musada vemi musada kuti mimi hamuzivi nyaya dzakadai munoshandawo muri kumastay in unenge one vana vachiti vanandasiya kuti sefu uri mustay in mwana vana vacho unovaisa kupi guys uri mustay in musada sokuti vana venyu vese guys musadaro imi munotaura zvinotomeke musemu situation munhu anenge achishanda ari mustay in achichindokusapota vana vacho vari kumusha odini oita sei vapindere vantu kuvanenge vapinda vadona sorry zvakaoma. My sister, how are you? I'm right. My name. Muribo avakoma sorry mungondiziva ini kuti ndoya nchinetsa ndine kesi panapa pa ya emnina wedu ari pakola apa. Okay. Ndokumbira kuti yes ndinokumbira kuti mudziveni ndinoda kutozokutumidzira imessage kuti kana muchida kuti tibatsirane kungotaura nekufunga. Very good. Ndatokupai kola nditorerewo nhamba idziri apa papo idzo ndo mai vachabatsira mwana ivava ndo basa ravo iroro a very professional someone kudiaspora kunyika yeAmerica yavari antiona saka tora nhamba idzodzo utange kutaura navo kuseri vachabatsira mwana handizozotipa veonipa mapicha asecurity vatsvake vambofambi chiti vangoonekwa chete sichaka. Dzirikuti handiri kudzioneka papa dzimwe nhamba dzakasara nenhamba dzedu dziri dzakabudai papa. Kana inini ndakwanza kudziona chirega ndikutumidzira futi message tozongotaura kuWhatsApp andife. Thank you so much. Okay, now we are there to support you. Dear. All right, my name. All right, Koma, thank you very much. Okay. Right. She's one of our best counselors. Pana ndo basa ravo iroro manje. Ndo basa ravo vanotodhira nemamwe macases akari very big. Vanhu ndo basa ravo anditi maona. Saka yes. Okay, pana nditumira chikoro malist echikoro akawandisa panapa kuti ndimupe yagochuza chikoro chaanokwanisa kuendesa mwana ndikandingosendawo in case anditi maona. So yeah, ndo nyaya yacho yatanga tinayo musana nhasi guys. And then let's check your inbox. Ndaiona ndatoningirira ndamupa maimutsa ndamupa.
Saka, that's Zimbabwe, there are a lot of resources. Yes, they are. Asinya iripo ndekuti sometimes zvitikiro zvacho unodzvanyirikwa nezvitikiro zvacho zvinhu zvinenge zvichiitika kuZimbabwe. Munhu anenge achinoenda kunoshanda andowana siya mwana mumasafe yedzo unenge baba wako ungafungira nechimwana chitikitiki chaunenge wasiya chine school fees ungafungire nai ungafungira kuti baba wangu achisara chibata mwana wangu anenge achiti mwana wangu sekuru vane mazikuru vanovabikira vana vari safe izvo vatoona mukadzi pamuzukuru halokola ndaswera maswera sei maswera taswera aumai havada kubatsirwa very fast maybe vanogona kunge vari pabasa vanhu vatovashora kuti ngavamanye kumusha ngavamanye kumusha varitomirirawo madhays ekubasa achinge apera but chandakuriro panava ndechekuti macases akaita saya haasi pakati pamai avo chete iyi nyaya yemacases ekuti itori yenyika yese munhu wese itori duty rake zvichitobatsira mapurisa saka especially kune vaya vaya vanga vari kuZimbabwe vachimhanya pane nyaya dzana bybeat nanani dziya ndo macases ekumhanyira aya wotsvaga mwana iyeye ndiwo mwana kuti ufanira kuti anofanira kuchengetedzwa akawane counseling very fast ende baba avo hello ende ndiri kuona kunge baba avo vanogona kutozozvisungirira because vakaona kuti no go area hakusina kwekuchaendaenda vari kutsvagwa nemakore avo avanawo vanotoziva kuti nyaya iyi hapatombomiri zvakanaka saka vanogona kuzvisungirira vakanonoka kutsvagwa saka vanofanira kutotsvagwa very fast. Then lastly ndachida kungoti dai maregera kudisclose maprizes emacompanies evanhu zvine zvakuti ange zvakutanisha zita remunhu wekambani kana ukauyawo kwandiri uchida rubatsiro ndikataura maprizes angu inini haafaniri kuzobuda pane vanhu pachena kuti ini ndochaja mari yakati nekuti haasi kuita uori anongoti kana usingakwanisi siya so ndo zvandangokurira chete. Aiwa, thank you very much waita basa ipapo shuwa wagona. Thank you very much my brother. God bless you waita basa chokwadi right ende zveshuwa ataurawo chokwadi shuwa paataura kuti $70 yataurwa tide tisina kutaura kuti yabva kupi because inenge iriwo price yavo yavanochajawo kambani kwavanti munhu unoendawo vanenge vachitodawo mari yavo yavanochaja iwe kana usingakwanisi wotsvaka kwakachipa andimaona kana usingakwanisi kana uchikwanisa wobhadhara chokwadi ipapo maita nyanzvadzi. Thank you very much. Thank you. Right. Guys, kana vana nemapeji akwiri mutoere maprofile enyu mapeji akwiri right. Hi dear. Hi Sisinele, zviri sei? Ndiright kanjani? Ndiripo. Indaida kungopa hangu chenjedzo kuvabereki vese. Munoziva kuti an abuser can be anyone. Haisi nyaya yana sekuru, nyangwe baba chaivo vakakubara, nyangwe baba vemwana, nyangwe murume wako can be kana hanzvadzi yako anokwanisa kuabusa mwana wako. Saka vanhu ngavangove be careful ndana kuti ndiana ari around vana, especially vana vasikana, because an abuser can be even doctor she anogona kuti abusa mwana. Saka vanhu ngavangove be careful, that's all. Right. Thank you very much Kola. Thank you very much Kola. God bless you. Maita basa nemuono wenyu. Varipo here vamwe vada kukwira guys. Varipo here vamwe vada kukwira itinzwe varipo 1937. Aiwa ndine 30 more minutes. Kwirai guys vanda kukwira tione. Tataura nyaya dzakawanda vanda kukwira nenyaya vanda kukwira nayo iyoyo. Kwirai mucomment. Vada kukwira kuti vakomende nyaya vada kukomenda iyoyo panzirataura. Kwirai mucomment. Ende pane mwana uya kuCape Town guys. Tiri kutoda ticket yekuti aende kuZimbabwe. Baba vaya inzwai kuti vakaisa audio riya riripi koria. Mirai ndione. Ndinaro here audio. Baba vaya vakaisa audio vaende kurepa mwana vaya vekuzobva takakanda vaya vakaona maaudio uyu mazita rangu rikatobudawo pamaaudio ababa vaya zvikanzi maenda mukanondiripotera kunhikiri hapana zvandakazvara uyu mwana wangu uyu. Zvikanzi hapana zvandakazvara ndakatoshamisika nababa hapana zvandakazvara kuenda kunondiripotera kuFacebook manje ndoda kutotiza tiyo here iwai baba vaya vekure pamwana iwai guys iwai vazimbirwa monoposta izvo zvandakaitaura izvo kuna sisi venyumbela postai munenge mada zvamada itai mwana waye akatomedzwa neshumba iwai atondituka zvake kutondituka iwai
Unonoromba futi naye unonyatsombondizera unonoromba neweyo Iwai. ile kuromba akutombodi mari unongoziva ndokushandisa iwewe iyeye haufa wakabata chizvinozvi mwana mupenyu wako ende haufa wakaroorwa futi mupenyu wako tondidena zvakuti hanzi handina ngozi yababa ndo inonakidzaga because nechisota wangu mwana nechikusota saizi inotenga chaiyo because uri kadhuzi kadhodhiasi kemwana chaiko tichati uri mwana rudzeni ndisauraora ndikuramba chidzokodza mashoko yakanotwa kake chingani handizii kake chingani kana kuna abhiura chatakasenda mashoko yabvoni taridairwa akafa akafa mai vake nemutini wake dairwa akafa kana kumakowa ndisina kana dambudziko nematuzu andakazozvara iduzvi mwana uyu apa ndoita competition nene kutopindirana nene ndagara ndikuzivaiti vana rudo rwekudzoka but manje ndoda kuchata mombe yemashanga ikoko ndongobvunza kudza maplani enye kuti makandirongera kuti gure bhazi muye kunoko kundoona kwacho ndokwandinoda kuziva kuti mundoona ku uye muripoti enye pange ipapo akusiya kuti ndati iwe uchatambo chaya kana kugwa kwangu chaicho chichema chakuti baba makanditaita iwe ndo uchatsvaga kuti baba yamakanditaita iwe faro uchatsvaga ako kuti baba ndaitaura ndakataura zvisingatauri ndiwe uchazoudza vanhu kwazotaura kuti ndiri mudiki tichazoona chaya paguva pangu michichema iyo iwe ndo uchaya paguva pangu chichema iyo uchazoonako ngozi yacho ndoyo uchachizoona ine ndiwe munhu acharira zvimwe zvekuti uchachema nabhiura panguva ineyi munhu wainochema naye ndibhiura haucheme nemumwe munhu uchachema nabhiura kuti haya wakandifurira haiko ati muri uchita izvo zvimakangwara itai inzwai baba vari kutopenga kuti makanondiripotera kufacebook manje ini ndida kutokurombesa mwana uyu idhodhiasi kwanzi ndokona kuti kuromba kwamanje kokundiwana hapana muri kutoda kuti havana kuramba nyaya kwanzi manje kokuti ndiri kuzati makandirongera kuti muda kuya kunoku kokundiwana kwacho ndokwamusina because ndira kutongorova kuda vakanotiza hanimona saka mwananga tatachida mari kuti mwana akwanise kudini kusvika pazimu hanimona ndo mari yatiri kuda kuti mwana akwanise kubva kuketona asvike pazimu handimaona so guys vanokwanisa kuti tibatsire please uyai kuseri mwana uyu afambe iyo mari yada ndakatumirai machira yanchiti itenge machira evana veta mari iyo asati atengwa machira zvitorinani kuti itowedzera kuti iinde kuningikiri kumwana iyeye zvinani iwedzere mari yemachira yada ndatumira zvirinani itowedzera kuti iinde kumwana uyu akwanise kuningirira akwanise pane uyu akanga isa kuti 200 yake saka iyo hatichatomboiti totongowedzera guys anda kuti tipe mwana uyu timukwidze bhazi aende kuzimbabwe please kumapurisa because mapurisa akamirira iye baba vakataura handi mavanzwa kana ndamudanyadzisa audio ridzose ndo zvinoyera zvinotyisa unenge wagona tatenda tiketi unenge wandigonera mwanangu tiketi imari guys bva kucape town unenge wagona mwanangu guys tiketi imari bva kukapa mwana arove pasi imari tiketi bva kukapa vanhu vecape town tiketi imari guys bva kukapa havana kana sori vakutotukirira gaiti dzokoro dzemurinzwe guys imari tiketi bva kukapa ndine mwana wangu anogona kutomba tanzi 2000 tiketi kwanzi 2000 ngatingoti 2000 2.5 pamwana ngasina passport kwanzi 1st of December 3000 iwe ari kucape town keti baba kuva chimita hamuna kuiwa nyaya mwana ichitaura baba vangu vakamisesa hamuna kuinzwa here guys nyaya hamuna kuiona nyaya yake mwana wake achitaura pano baba vakamurepa achitaura kuti baba vakandishungurudza vakadini iro mari tiketi iro tatenda iro mari yetiketi kunyorwa mucomment section pane muna kusa order kuti musaverenga audio yangu palive saka ndichatorega kuiverenga palive audio yacho iri kunyorwa iri kunzwa iri
zvakaoma. Maizwa here audio guys kuti muda ndikudzosere muzvinzwe futi. Ndi baba vaka ndi baba nyakubereka ivava baba nyakubereka. Azvimbiri waka monoposta izvo zvandakachitaura izvo kuna sisi venyomela postai minga mada zvamada itai mwana wayo akatomedzwa neshumba atondituka zvake kutondituka Pa-airport kupi for child airport ipi kwada kana waenda anongoenda sina staff. kunomba futi naye ndikuromba kutombodi mari unomboziva ndikushandisa iwewe iyeye haufu wakabata chinhu chinonzi mwana muupenyu wako ende haufu wakarorwa futi muupenyu wako kundidena zvakuti hadzi handina ngozi yababa ndo inonakidza because nichisota wangu mwana nichikusota saizi inotenga chaiyo because uri kadhuzi kadhodhiasi kemwana chaiko tichadiri mwana rudzeni ndosakaurora ndikura machizokodza mashoko aya kana kwa kake chingani handizivi kake chingani pakafa mai vake nemutwini wake dairwa akafa kana kumakowa ndisina kana dambudziko nematuzu andakazozvara duzi mwana uyu apa ndoita competition nene kutopindirana ne ndagara ndikuzete wana rudo rwekudzoka but manje ndauchata mombe yemashanga ikoko ndotongokudza zvako kudza maplani enyu kuti makandirongera kuti kugure bhazi mouye kunoku kundoona kwacho ndokwandinoda kuzeti mundiona uye muripoti enyenyu tange ipapo akusiya kuti ndati iwe uchatambura chakana kuguwa kwangu chema chakuti baba makanditaita iwe ndo uchatsvaga kuti baba yamakanditaita iwe faro uchatsvaga ako kuti baba nditaure takataura zvisingatauri ndiwe uchazoudza vamwe kwazotaura kuti ndiri mudiki chichazoona chauya paguwa pangu michichema iyo ndo uchauya paguwa pangu chichema iyo uchazoona ako ngozi yacho ndo yauchachitsona ndo munhu acharira zvimwe zvekuti uchachema nabhiura panguva ine munhu wainochema naye ndibhiura haucheme nemumwe munhu uchachema nabhiura kuti haya wakati seshindabva ndakata pandatasa kuzeruko. That's okay. That's okay, Tatend. That's very much okay. That's very much okay. Tatenda is buying a ticket, guys. Tatenda is buying a ticket. Saka ndichatauri date inosumuka munhu. But Tatenda is buying a ticket. Asiani panosumuka mwana musamutyire. Anenge akamirirwa neMatrix because Matrix is involved in nyaya iyi. Saka musanetseka nezvenyu. Mwana anenge tatosvika mutwini wake dairwa akafa kana kumakowa ndisina kana dambudziko nematuzu andakazozvara duzi mwana uyu apa ndoita competition nene kutopindirana ne ndagara ndikuzete wana rudo rwekudzoka but manje ndauchata mombe yemashanga ikoko ndotongokudza zvako kudza maplani enyu kuti makandirongera kuti kugure bhazi mouye kunoku kundoona kwacho ndokwandinoda kuzeti mundiona uye muripoti enyenyu tange ipapo akusiya kuti ndati iwe uchatambura chakana kuguwa kwangu chema chakuti baba yamakanditaita iwe ndo uchatsvaga kuti baba yamakanditaita iwe faro uchatsvaga ako kuti baba ndaitaure takataura zvisingatauri ndiwe uchazoudza vamwe kwazotaura kuti ndiri mudiki chichazoona chauya paguwa pangu michichema iyo ndo uchauya paguwa pangu chichema iyo uchazoona ako ngozi yacho ndo yauchachitsona ndo munhu acharira zvimwe zvekuti uchachema nabhiura panguva ine munhu wainochema naye ndibhiura haucheme nemumwe munhu uchachema nabhiura kuti haya wakandifurira haiko right. Saka ndo nyaya iripo. Saka tiketi ratovapo. Ticket is now there. Ticket ratovepo. Saka ndichitaura naye pamwana don't worry. Matrix is involved munyaya iyi yanga yakatongomirira kuti mwana asvike. Saka paanongokwira indotovaudza vanenge vakamumirira kwaachaburukira otoenda nendege vanenge vakamirira paairport. Vanenge vakamirira paairport venhikikiri vematrix vanenge vakamirira ipapo ndopavanenge vari. So yeah,
nokuti safety aiwa anenge aripo chero kusvika kukugara aiwa anako anosvika kukugara anosvikira uko anosvikira kutori anenge akachengetedzwa andimona kana iyo polisi yacho imwe yatakatotaura nayo yakatomira kuti mwana uyu auyi tasati tawana mukana wekuti ainde but zvazvino akuzoenda kumba manje akuchizoenda kumba saka kuvhundusira kuti wakafungistigwa ari kudzibhiula ndiye angati ex wife yavo akabatsira mwana unoripota polisi ndiye ari kutaura kuti wakambonyengegwa nabhiula uchinondiripotera uchinotaura zviso zvingafanira kuti utaurwe uchataura kuti hapana chinomboitika kwamichinyengerana kuti baba havana ngozi hakuna chinomboitika ende havana kana basi ngozi futi baba saka baba ava zvandoda kuita guys ndichavapamha kuvaposta ndakabatadza neaudio yavo andimoona ndiri kunyatsokuva kunoigadzira usiku hunohu chanyaradzo mwana uyu ari kusa handiri kunzwa saka mapurisa takataura navo vakamirira iye kuti auye bcause kesi haugoni kuvhuriswa muposi nemwe munhu ndosaka ndichiti nyaya yeki kumatrix saka changa chamira apa imani yekuti mwana aende kuzimbabwe zvino yapo polisi ndozviziva but yakakamira kuti iye aite official report andiona bcause mwana anogara kusa saka ndokwakuti baba vakatotiza kubva kusa ndokwavaigara nemwana kwavaitira mabasa edu maisai vaibatira mwana kusa ndokwavaibatira mwana uyu kusa ndokwavaigara nemwana saka pakaputika nyaya inobva vatiza ndobva kuzimbabwe ani muri kuona saka tautaura nemapurisa kati manje kesi anofanira kuti ave paground avhure anditika ndo zvanga zvadi tanga tamirira saka zvazvadai so zvanaka because rakatoti nhovha nevemetrix varimo vanatafadza kutozanyaya vakati ngaachiuya tinaiti panouya moto dzatogamuchira isusu totangira ipapo saka zvanaka uchinda maenda kuchiudzana chi vana royal meet because atori involved anototaura naye mwana kuseri kuti royal meet zvaita vari kusunga pakati vanenge vakamumirira vonomutora yula ari kusa baba vakatizira kuzimbabwe yula ari kusa saka ini mangwana zvatoda kuita baba I'm going to fix picture yavo ndoiisa paaudio ravo tobatanidza neaudio ravo kuti vahwe mashoko avo avaradza old chii mwana uyu mwana ave nechi guys mwana ave nechi 17 18 how old is the child guys gara zviya mwana ave nemakore mangani guys gara zviya ave nemakore mangani gara zviya mwana kuma 18 17 kokoko muchanyasoziva but ipapapa saka ndoda kuvakanda neaudio yavo baba vamangwani ndoda kuvakanda neaudio yavo ava baba vamangwani okay pane audio right mirai pane audio iri kunzi yauya chirega asina ndisaiplay palive saka ndongoteerera nditeerera Kola, thank you very much. Audio rako ndarinzwa. Mira uone kuti hakuna munhu ari above the law. Wait and see. Wait and see. Hakuna munhu ari above the law. Wangu. Hakuna. Nyaya yatotangira nekuno kusocial media ichinda haisi nyaya inoiswa pasi pekapeti wangu. Zvokuti hanzi kune hama dzinenge dzakazodii dzihombe dzakazodii vana Mike Chimombe mazani PF chaiwo anozikamwa zvokutodaro asi varimo mukati izvozvi vaiwira varimo mukati. Uri kunzwa vava vari padhuze nabvudzi dzedze dzitotaurwa dzedze imbudzi dzapurezidendi dzakatovasungisa dziya uri kunzwa imbudzi dzapurezidendi dziya dzakatovasungisa izvo zviya vana Jonathan Moyo izvozvi vanga vari vakuru maminista echizvozvi vari muhiding wangu vari muhiding zvezvokuti kwanzi mwana wani bani akazoaiwa nyaya yangouya kudai yatoipa spotlight yangoripotwa kana yangoenda kupolisi inenge yakutonetsa haikavhiri kuzimbabwe hadzikavhiriki nyaya idzi zvokumhanya wangu hadzikavhiriki zvokumhanya zvokuti tingazoutyei kuti baba vake aiwa mira yakaona mira one rega inde kunoripota tione baba vachitione kana baba chiziva baba vake vanomugurisa waya achitaura kuti hanzizvo ndinoda kutiza hamundiwani
kana chiziva kuti hama dzake dziri kumusoro ikoko dzinodya napresident. President, tine nyaya baba kurepa mwana. We are coming and we want this justice for this nyaya, Mr. President. Tiri kuda munhu amire nenyaya yake president vamunangagwa baba venyika kune nyaya yatiri kuuya nayo koko asi zviri kuti munhu une hama dzimwe dziripo dzodla nemi padhuze saka ari kutotemba kuhama hakuna tine takaisa maziso kunyaya iyi kuti ibude pachena hatiiti izvozvo hatina horo ya manetsera tinoita nenyaya dzakadai sokuti chamapapi unoita zvokutamba iwe bvunza tisetilti yavakudzi vaanabata dzimwe dzinopisa mai vaya tisetilti look at magaya ungada kufananidzani look at magaya nyaya dzinopisa mai vada parespect respect isingaiti unovakafana kati mainini muri kuona nyaya iyi mainini nyaya iri kupisa garirai neukoko kuitira kuti vaanabata nyaya dzinopisa kuzoti aiwawo hapana nyaya mwana kainda atori safe zvokutodaro don't worry no one is above the law atori safe maji zvokutodaro zvaizvozvi nyaya yembudzi nyaya yerepu nyaya yemadrugs kuzimbabwe dzinopisa hazina kuti ndiani mbudzi repu dragi maartisti esati kuona chisungwa chipinda mukati dzinopisa hakuna anonzi kwahinda zoda unonyura inonzi zimbabwe waita sekwe wadi guys aiwa juni aiwa izvozvo aiwa kwakuseti aiwa kana kwakuseti tine takaitarisira maziso takaiburisira maziso kuti dwi kudai tichiita petisheni kuno kuti chimira tichitaura kuti president chidedzera inenge atove nyaya yenyika maita sekwetu mbudzi nepangolini unonyura kuzimbabwe uku mbudzi dzanyidzana ukaenda nemukuzvona kuti zvimasikiri wakanyura nenyaya yembudzi masikiri izvozvo kuimba urimo nenyaya yembudzi mbudzi dziri kunyudzisa vanhu pazimbabwe guys musaite madhiri embudzi kana muchiziva kuti hamusi straight itai madhiri embudzi muchiziva kuti muri straight otherwise munonyura maende kubhura mwana wavo uya varimo kuzimbabwe here vakanyura varipo kune vanhu vakatomirwa kuzimbabwe vasingapindi gumbo ravo zimbabwe vakamirwa kuzimbabwe halokola kola Teresa. yes kola janzi Ngati madrag yamurutaura muchimbotaura inyori ari but ndiri kuona amene kuti like sepazimbabwe vanhu vachitakura zvinhu zvakadaro so vachinokuwadza vana kumusha mwana wayo kuti anomwe zvinhu zviyazvo so my main concern is kune maorganizations akawapiwa mari negovernment ekuti vastope drug but it seems like we are promoting it. It's very simple to stop that thing because panobuda 500,000 US ichinzi ngaishande panyaya dzekustopa madrugs panogona kushanda kana kuti 50,000 then drug rotozongoshayikwa zvachese. It's very easy because vana vazhinji vafana vari kumusha uko vanoziva panotengesa madrugs and havana mabasa. Saka the simple thing is ngava indose mari iyoyo 100,000 yacho inokwana kuti guys plug us mukaona munhu ari kusvuta drug tikamuwana isusu tikamubata tinokubhadhira $10 kana ukaona pariri kutengeswa drug racho kumusha then wariona pariri kutengeswa tikatreka tikaona kuti ndezvechokwadi iwe unotipa hindi chete haubudikiri kuti ndiwani totreka tobata then kana tichinge tangokwanisa kungomubata munhu iyeye tinokupa $30 kana kuti $50. Unoona kuti vafana vachaswera vari mumastreets because anogona kutomeka kana kuti $40 pazuva. Hani mazvoona. It's very simple. Ngakushaipe kumachengetera because ari kumasuta anosungwa amutengesa wacho achibhadharwa $10 kana $20. Then anenge achiritengesa anogona kubatwa pachibhadharwa $50. It's very simple. I think topic yetu nodhaka yemadhingikiri iyo zvinodhaka izvikaiti. I think totoda topic yakamira yega yakadaro. Timboyatsokupusha tese vanhu muchinyatsa kumirana kuti vanhu vapera vakuvara nezvinhu izvi paZimbabwe apa. Kuti timbopusha mapurisa yatsi basa racho chaiko nemazvo because sometimes they are too reluctant. Vanomaona.
Ini ndati Because one time batsira unotoona semadhorobha tete kutaura timbotaura pachokwadi. zvanyanya. Vanhu bereki vari kukuvadzwa, mafenicha apera mumba vachitora zvinhu vachimba vachidai. Handimaona nenyaya yekuti vanofikisa vanoita fiksi yezvinhu zvavo zvavari kuda kumwa izvi. Saka ngazvipere, mapurisa must do something. Zvinotangira nesu kuno social media. Isusu tikabatana kunoku, tikaenda chinhu chimwe tikaita noise chaiyo, I'm telling you, therapy works with us. Inosimuka, vanosimuka. Because kutaura pachokwadi ukatoona munhu anenge ari pamberi achicontest drug arikutotanga ari kuripromota. Because zvafanana nekuti uri kunzi endai moorwa shumba dziri kunetsa pamaenda nemutsvairo. Animozvona ubva wanosvika muchinobhadzira motodzi zvakutotange muri kuripromota. Umwe anotongomira pamberi pevanhu, hey guys, vana vadiki musazoite zvinodhaka. Uku anenge achitopiwa mari nehurumende achitoshandisa mari idzodzo. But kana muimbi chaiye unotoona mumwe achitoti right guys, handi muri kukwero guys, musanotore zvinodhaka uku. Iye wacho anenge akatodhakwa first. Vakandosungwa zvokutodaro. Animazvona. Saka it means patiri kuzvirera, the more patiri kuzvirera people pavari kutanga kuti because vanhu vari kutonyatsozvidzidzira zvedrug zvasimo munyika medu. Pavari kuramba vachizvidzidzira tichaitosvika paextend yekutozotadza kuri controller semuno muSouth Africa zvekuti hatichatocontroleki. Animazvona. Ameno ndo kungofungawo kwangu chete kuti maybe nyaya idzo dzinodhaka kuona kuti munhu serious anoprosa nezvinhu zvakadaro achinopa mwana wani. Chifunga kuti tiri kuvhungwa nefuti tiri muno muSouth Africa usvika kuti mwana aende kuchikoro, then at the age yekuti anenge apa form 1 form 2 obva atanga kusvitswa zvinezvo iwo kuno uri kumubvisira paunozonopedza paanonopedza chikoro paya iwo unenge wachenda kuenda kumba mwana andichengete. Mwana uya akutoya pamba ipo akutokurova tora zvinhu pamba achitomutengesa. Yeti makagara musango makore akawanda futi muchitowesera mari kwaari. So regai ndichidzika zvangu tetedza zvinodhinda nyaya dzemadrugs. All right. Thank you very much, Kola. Thank you. Anyway, guys, it's a topic really broad here. I think we need a day to come to years of Garapa seeds and then we raise our concerns to share live, share my live, and take a kutizishike kutega, dana ziterapi kutega, tuyasita live yenya taka mira taka tiri mazabe taka ungana, tichingota ora shiri kuitika panyaya zvinotaka izvi. Pane zvinhu zvinogona kuitwa. Anomaona because zvechuwa vana vakuvara vana vapera nazvo zvinhu izvi nyaya yedu anditika saka nyaya ndaita ndiye kuti ndopatasvika mari yapo ndichazongokudzai kuti mwana aveko ndichakozokudzai ndiri kuti mwana aveko asi mangwana baba ava nepicture ravo ndiri kuda kuvanamira picture ravo pandikira apa ndonyatsokuvanamira vohwa idzukira ravo tione kuti vachiwa idzukira ravo vachitaura zvavanga chitsvaga chipamwana wavo vakabereka vanhu sei andimaona so yeah. Ndo nyaya iripo atizorambidzi edu guys munhu anenge achida kutaura zvaanenge aida kutaura anomongoziva patarisi inogona kudai iyodai andimaona. So guys, good night guys. Ndine maassignment andoda kuita ngadai ndagara nemi zvokudaro asi kana ndiri off aiwa timozviziva kuti tinototangana topedza na8 Amazon live haichakatika, Facebook hachazuka hachatikati kuti muri kugadzisa tonyatsokuedzesa tiripo tinyatsokutenderera tiri pano saka tichazoti toinda tichiinda mberi takadaro handitika I think pamazuva anotevera apa pane dhei rimwe randei ndinaro rekuti ndiri kumba chita assignment ndiri kumba iroro dhei iroro ndikamukapa kuseseni ndakaita ndakapedza iwo dhei iroro aiwa toswera palive handitika ndaenda nemi mberi asi kuti vanamire isisi medesert picture iya ndozvandida kuita mangwana ndozvati tinoswera yatogwa ichitenderera mangwana vanoswera achitenderedza zvisingaiti mangwana anzi changosvika wanonoka honitop wanonoka wangoziterera life handikazozoka kuterera life back. So guys, yeah, ndakuinda I would have loved kuti ndigare nemi kusvikira late but ndine maassignments mangwana zvakare asandati tiri kuenderera mberi. So guys, muve neusiku hwakanaka. Ndangoti rega ndiuye kuti vanhu vanga vakamirira live ende vanhu vanga vachida kungoti ndiwewo nenyaya yamai ava nenyaya yavo kuti tikwanise tengai anzi simela ndiri kukudzwa muchititengai mawigi matanga nenyaya yemawigi tiuyai mutaure nyaya yemawigi. Tine how many minutes do we have? 3 minutes. Tine 27 minutes. 27 minutes. So guys, varume vari panapa vakateerera anditika nevakadzi anditika kana uri murume ari single ari kutsvaga mukadzi anditika ndinokumbirawo saka muchetese zvinodawo zvimwe zvinoda secret hauzvizivi zvimwe zvinoda secret hauzvionewo
paita varoi vakati wandei zvoda secret kuseri uko. Ndikuita kosi yangu iyoyo yekusuka matembere tayatsochena asara asina kana tsvina akachena. So guys, varume varipo vari single vari kutsvaga vakadzi, please mochindibata kuseri wonyora detailed information rako rese kuti ndiri murume ane makore akati ndiko kati ndine makore akati. Kana une status yako iri positive negative wonyora nestatus yako handika wotipa ndokanda kutsvaga mukadzi handika mukadzi anenge ari pakufarirawo handika ouyawo kuseri ndokubatanidzawo. And then mukadzi zvakare kana uripo uri kutsvaga murume handika kana even uchida kuti kana usinganyanyi uchida kutouya nepicture yako it's still okay, bring that picture uya. Kana kuti ingonyorako wonyorawo sezvazviri handika wotodini toisa apa. Kana paitawo murume akufarira wodiniwo musangana handika noti muri kunyanya kuchema nenhama yevarume handitika variko varume vatori single totsvagawo vakadzi vavo handitika mononga toda kuti tivhure bhero handika toda kuti tivhure bhero. Vanhu vononga muchinonga kuti murogwe nokuti zvedhisemba ndosvika pastor vaya vakati unorogwa before December unenge wanorogwa December wasvika apa usati warogwa. Hanzi akuita zvedating kuti toita zvese pane isu pano poshi we do everything as long as munhu ari single ngauye atsvage munhu pano. Handi masingle ladies akazara pana notsapota tinawo bhora kutsvaga varume, why not? Vanoroorana vanonyengana ipapa voti kana zvichiita watoda kuzorooranawo kana zvikaramba zvikadii hameno nimona asi vanoda varipo. You come here mukanyengana ndoda kuti kana muchinge manyengana da kuti nechida mapicha enyu muri tinokupostai mosi paFacebook kuita kuti pashawana yachiclaima kuti munhu ndewangu handika. Kana manyengana mukadanana mose muri tu mukawirirana motipa mapicha enyu mose muri totaura kuti ningi akudana ningi uyu toposta kuita kuti kana apagara pane zvipande zvigare zvabuda kuti tizive kutoda zvinhu zviri straight handiti. Tinoda zvinhu zvisati munhu anenge anzi ndiri mukoma ndodaiso ozodai zvanenge ane mhuri yaanenge anaye mai mwana mhuri yozobuda kuenda pano kwasisimele aiwa. Kana manyengana mukawirirana pano mapikicha enyu muri tu kuti aiwa guys uyu musachabata wawa ndewaedhesi uyu ndewaedhesi musachabata Kelvin ndewaedhesi vakasangana pano avakudanana kuita kuti kana pane mumwe mukadzi musikana aripo ari kusera sugusika manobva abuda otaura kuti aiwa munhu ndewanguwo handimaona tobva tataona kuti ndo zviripo fair and square handimaona right. So guys ndoita vamuru ndiadzvadziri uda kukwira urai takaiti kudze bhudhi ava vanoda kukwira kana bhudhi vanoda kukwira kuti kamutizive kuti uri wegazve kana bhudhi vanoda kuzama kukwidza apa iye I'm trying to add you ndaanadzo zvako miki wenda kutoenda saka mimi ndisati kuposta mimi ndakuvhigwa musaka kukana muri 7 munoramba kupostiwa sei kukana muri 7 guys kukana muri 7 pamunhu 1 munozodziva sei munozovaziva sei kana muri 7 munozodziva sei iri kuramba kwira iri kuti no answer iri kuramba kwira nai kunoda munozodziva sei munenge muri 7 pamunhu munozodziva sei kutoposa wakanaka guys because kana pane zvipane zvinobva zvatobuda maita sei kweimi dzikongo chani tingovatizire ngokune ngongo chadziso zvako tinongokandawo zvinhu tingagodi panzi kuyandikwa kutiona riri branch pabranch hapaiti majona uchida kutora 1 uda kutora 1 uda kuti wabranch uda kutora 1 duru Sismeli masora sei? ndasora rangu wasora sei
Sisimeli, mwada kuti tifira mubereko here tisadurure. Anyways, nafuna kukuudza kuti Sisimeli, ndachikumbira kuti musarege sadza raFather Diaries richigwamba for 20 minutes. Bye bye. Aiwa. All right, thank you very much, Duru. Duru. Kanisagazara ndichigwamba 20 minutes. Aiwa ndakunzwa Duru raityara. Andipoposa ex wangu. Saka ndapinda guys, I'm going. Asi neThursday pandichauya makuseni ndichatanga ndainyora pandichauya panditanga papa ndichita zvinhu zvangu assignment angu ndichatanga ndainyora makuseni post guys moya kuseni mumboyaka nemahore varume venyu katimbovatukawo mundotitewo timbovatuka kuno kufacebook vari kutukwa namadha kuti tite tombotukawo takajegera kuno kufacebook zvineni kutuka handiwogoni izvozvo zvamadha unomutuka zvinyadzi nehandiwozvikwanisi ndinomona ndongoedhawo neachivatuka ndongoedhawo munhu anoyapa achiti kwataita fonerawo tukwa nemunhu uya ndakanyarira nangu zvokutuka handizvogoni kwanzi zvokuposta zvakanga samabranch aiwa manje toda zvinhu tikati toda zvinhu zvemabranch izvo imi ndimi kuda zvinhu zvechihure zvinhu zviri straight vanhu vanopostwa zvoku zvemabranch chatove chihure kaicho takutopromota chihure tisati sikuda izvozvo tikuda vanhu vanopinda mumba tikuda vanhu vanopinda mumba ndo vanhu vatiri kuda vanhu vanopinda mumba ndo vanhu vatiri kuda zvino zvokuti tipromota chihure hachiiti zvegaizi tipromota chihure here asikana hazviiti hanzi commentanet tichaita kumbe tichinda tichaita guys tichaita pana madhava kutoita kuvana kutuka vedu vezvinyadzi zvokuti ini ndozotega kuteerera nenyaya yezvinyadzi zvavo ndo zvinoudzira ndibhepo ndirege kuteerera vanoposta kwandivisa kubada ndizogoni kuzvipedza kuteerera because zvinyadzi zvakawandisa ndo zvinongondimisa si vanonyatsa kutogona chaizvo vanenge vachiita vati zvinyadzi ndo zvinozota ndisazonyanya kupedza kuteerera shori dzavo idzodzidzi animoona aiwa tataura muzoteerera chihera tatoitaura so guys ndakuenda ndine maassignments hanzi Hezo achatuka ndichaedha mwana wangu Hezo ndiye uchayaokwira pana pachipedza masports ini ndakangonyara indongofona Hezo wotuka indofona Hezo woya wachipedza masports ndofona Hezo woya achituka ndozvandingangoita nokuti kana chero kana uri pano unongotukwa hamene hako kana uri iwewe panapa uchangotukwa chero uri pano uchangotukwa hamene hako so guys ndakuenda guys mwana kuitei zvakanaka nditika mwana kuita zvakanaka zvokotuka angu handizozvikwanisi hai zvezvinyadzi modo handizozvikwanisi hangu pano zvinyadzi iteno zvezvinyadzi isati zozvikwanisi here so guys mwari wakuita zvakanaka guys bye bye see you anzi watu analyze veko mirai kundai achauya mangwana muanalyze nakundai kundai achauya mangwana munyatso kukwira she will be having all the time in the world munyatso kuanalyze nakiri nakundai mangwana anenge aripo muanalyze nakundai zvakanaka stereki anenge aripo anomaona kana iwewo uchida futi kubuya kuzoita pasitikeni uchianalyze mai vangu vada kukwira uchianalyze uchibata life panapa pauna kundai unongouya ukukwira muhosta muri tu ndiye ndisipo muhosta mega life muri tu muanalyze nyaya iyoyi yesu nakadara hawa iyo aiwa Sisimeli Hezo akataura inangu handizivi chikwereti chaanacho akataura akati izvoni kumadhiaries ndiri kutiza bhozi ndine chikwereti chandofuna aiwa anenge aripo nedifferent account chete akabhadhara chikwereti kuti achibhadhara aimwaimamomozvo zvine rimwe gosi Hezo kabhadhara chikwereti ndakakunzwa uchitaura iwe ende waitotaura kuti tikanzi handisi kuenda kumadhiaries bhozi ndine chikwereti aitiza akarimomo arimo makomenti momo madha iye munhu ari kupawo mwana wangu maassignments ada kuti zviite seko anomboziva kuti ura hwangu unenge uchitorwadzawo mwana wangu handichinzwa chikombrena ndichambononyora maassignments kumama ndodiko regai ndingodai ndidai angondipfure mamoyo its alright ndakona ndakataiwa mai vangu vada kupira ndakupidzi mai vangu I know sweetheart anyways bye bye musora bo love you mama love you too ndimadhiwe ava mai vangu amadhiwe majenjenje ndovada sisingaiti ndimai vangu vepamwoyo vana madhiwe ndivana mai vangu animoziva ava ndimai vangu chaivo vanocheka mwana wavo kuti mwanangu uri sei mwanangu zviri kufamba sei mwanangu wadla here ava mai vangu ava vane rudo runoshamisa zvisingaiti mozotaura mangwana magunanza angu ari kuuya mangwana anzani kundai motaura ndo zvaanoda svikana Susan vachakwira munyatso kutaura namilka varipo motaura andika zvanhasi guys regai ndinde kumanikikiri kumaassignments angu mwana venemi guys god bless you